Yeah, mafana handi mfana wangu ajima ndo pawa. Pema sina. Siya something tiko mfana wangu. Angano drink team bag mfana wangu. Drink team bag ayo azvinetsa handisikuda mari. Ngoni pa hash dzako afona. Namba dzangu inini? Rega ndikupe dzangu 0673 5594. Kuda dzemsikana uyu. First of all, you are a stranger. Danger chiko yo. Naiwe ndiri danger inini. Improve your English. And 3. Kuti miri rent yepi kwa mana nezvizvo zvose zvanga zvirani. Anotobvawo kumba kune vanhu. Yeso, watengera mwana. Blessing from the God, blessing I receive. Asimaba embe dzano makanyepoti mantengera it. Atkwani it. Una makuva ripanze. Zvishi. Never moms makuva out.